right. Tauya nawo MaJuzi, MaJuzi. Tauya nawo MaJuzi, MaJuzi. Tauya nawo MaJuzi, tauya nawo MaJuzi. Ndira uyu iri. Icho uchira. Icho. Chiposi mukotambira tu. Tambira Juzi. Icho. Tamba bule iwe. Tamba bule icho. Unazodei. Uwazi. Icho. Sasa unozodei wazi. Icho. Aungambomiriri. Pega. Icho. Pega iwe. Iwe. Naro ndizvozvo peka zvako iwe wakachenesa. Unozodei icho eka baba icho tore poza muchiuno bata muchiuno dzoka tione icho pita muzishane icho ukuwase asi wazoshandika iwe hausi kuzviwa kuti kusurero chipfeka zvakanaka kufarirero uwasei andinakidza hambomirira kana kutopfeka izvozvi handimiriri zvenyu zvamutaurezvo toda kutoripfeka torihwa masembles kuti zvikufamba sei. Unoionera smile for the people. Unozvona icho wadizve siyasungika. Unowasei wanakirwa mani icho. Vanokuona mangwana icho unobva waripeta kudai uso kudai seizvozvo peterera anga rataguru mbichana rakanaka rinokwana sanongo akupeta umu unopfeka wakati peti weya tonoku tiri kumaoko unopfeka wakadai so zvakadai cheka wachena uya toni modeling ipabatone icho jeka dzoka icho cha itameta basa machemeleni nekundirira Juzi wakawatarirawo vari kuko ita so indaba next ndakazoshava rakadai but ine fleece mukati unodai uso ubva dai pita wakadai uso hauchioni kuti uchidai mune muchidzirwa iwe kusvika mugrade 70 tamba toni icho unohwasei unzwasei kukuti wazodiko nechigumwe changu chigumwe hapana pana hamina zvinhu zvangodambokota svika manyika uku ma11 asi ndiyange kamira pamusoro apo iyo andasapodza zvikutesa iyo yakamira kumusoro ndiko yakatarisa kuno yakatarisa musoro uyu yanga ichiinda kumbo yanga ichikwidza ndamboitesta yakadzika jesu amboidei Come on, zviri pere. Zviri. Hayo, pitsaki pamela.
Uya fambisa mwando rumwe. Uya. Fambisa. Ndakumbewa. Uya kuna zvikomera. Uya gari. Ndakumba. Oga uzo baketi. Yo gari. Yana mwachaya mgogara. Ai go she profits za mamujira. She profits za mamujira. Profit. Mamujira school fees ga profit. School fees. Profit ya chipepe. Profit nanga chikafu. Chiuya ishe kunaimi. Pizza rinorwadza iri. Usingadi kuona utoonda chete. Ko muchaite izvi? Uya kobhle. Yinzwi. Uya vana nyori vai. Vese vari vari. Yekudai. Zviti zviwe. Aswari zvokupuwa kai. Hakuna zvakadero. Haiwe, school fees munhu 116. Haiwe, chadona. Ichocho. Tora chinikira. Sapasi cheya. Tora chipepa icho. Sumukabule. Kwavana kugozesiwa uchidhindo sei goma yeke. Kileke vacho kwavanotoshupa. Vaitoramba kunyora zivo kwacho ndakazotonyorwa naiti. Kone kuda kwevairamba kunyora? Ameno zvavanga vakaitwa. Nanisvi? Ikoko chikoro. Vai vakatukwa kai? Kuda. Saka vakakwa kuti ipaya uchiti tisvika. Zvikanzi zviri kuchinja. Ndiani zvakadai? Asi wakaenda ukandiwa mhoro sakai? Ndaipa ndakaenda ndaichandopedza zvoita mapepa atakanyora test. Saka vakandiona zvikaivoya pano ndobva ndainda. Zvikanzi timbozvinya matsvana. Hanzi nevanhu shangu hadzisi doko here dziya ndikati hanzi mafambiro awaita ndikati vasi kutoziva kuti shangu yaito kobo vaudze vamwe ndikuvarevera nyema. Shangu dzakanaka kunyange pandakapfeka sokisi dzakatosiya futi rimwe gepi. Saka watoisa zvimapepa ndakatoisa mamwe mapepa mberi. Saka zvakaitika guys nenyeshangu idzi vanhu vekuabhata vese vakasiya space nechigumwe mwana wose kuitira kuti pave nerumu yekuti vasazoshinyiwa uye irambe iri comfortable kwavari. Handitika saka chirega kuramba wakadai zvewe. Iwe tipetiwa hanzi kudii totanga newe hanzi chiko kuchikoro. Zvakanzi vaya neshangu dzakanaka timozvinya matsvana. Nani? Nevanhu. Mukilasi? Ndongo waidii kana uchifamba mukilasi waidii? Waingodai kuti muri kundiona here? Kwaiwe hanzi chii? Maticha wakagona. Tarisa uko. Tukorora zvikanzi chinaticha nemasokisi. Zvikanzi kudii futi? Upindako pasi zvanasi kusodei kweiwe. Unosodei nhasi. Koekera oraiti. Saka school fees guys ndo yandiri kunzwa panapa iyi. Kunzi term 1 neterm 2. I think vese vari vaviri but nia yakaita sekundiwandisireni. Handowandisa here 16,500. Kwai pane gore rapera here. Yani? Yavo vese vari 2. Uyu uri ECD zvo. Hautanga enda kuchikoro izvozvo here? Hanzi vakandobhadhara yatemu yayakutanga. Kune ECDB. Sao ECD chiu? ECDB. Saka kuda kuti gore rapera ire seuya nakumbobhadhara kamunini wako? Vakabhadhara 3, vakanjasika vakabhadhara 3,000. Ko uyu wavo uyu? Vese vakangobhadhara 3,500. Temu yekutanga inatopera. Gore rapera? Saka total but pakanzi times 2 manje hazozoti 16,500 times 2 kuti vanhu vaviri. Kuti 16,500 times 2 yotopa 0, 0, 10, carry 1, 12, 13.
toda kutoita 33,000 zvazvikureva kuti 33,000 ndo 33,000 yavo vese vari vaviri ndivo vari vaviri kuita kuti 16,500 muwani iyi times 2 uyu vese 33,000 temu yapera gore rapera nevhureri zvaida ndanyatsokuinda ini but anyway I think ndo zvingoripo saka kureva kuti 33,000 ndo chikwere chevanhu ava vari vaviri kureva kuti gore rapera rese nerino ratapinda rese hapana fizi yakambobhadhakwa ka manje dambudziko raikana kuti mai havapo asi ndo zviripo 33,000 ukaikonvheta ndizo kuti neiri kumachini inogona zviri zvasi 33,000 inogona iriyo because vamwe vari kuti rate 6,000 inge iri 10 6 times 6 ichi 36 saka that's almost $60 vanhu vaviri handiti ndizvo saka ndizvozvo vari correct ndizvozvo uyu tongoti ndwati tingoti uyu 30 uyu $30 ndizvo 30 plus 30 ndo 60 saka kozoti madola $6 ane asara madola $3 pamusoro ndizvo here wacho 31 plus 31 ndiani yoti pa $62 neyakutoita 32,000 saka tongoti 62 kana kuti $63 ndo yevanhu vavira saka $31.50 $31.50 kureva kuti yapanewe kureva kuti uyu fees yakakoding kuti zvanhu makakuretera ndaita nerate kana vasingawisisi rate vaivai zvoreva kuti panzi 16.5 times 2 kureva kuti yauyu 16.5 yauyo 16.5 then tikaikonvheta inogona kubuda ichiti $32.50 yauyu mayusaku uyu ya then yauyuyuwo $32.50 I think ndo maths yandabata panapa inangu hanakwanisa kuita sei kuti ndinge ndichinda kozurozuro ndandakazorora nhasi futi ndandiriwo busy mota yangu mazuva akashasha ndakambotaraka iri kundipa maproblems saka I think each part iri kufa accordingly I don't know why zvodenga deta toita video makusenseni chaiyo but anyway tatozoti thank God because ana angu aenda kuchikoro saka at the end of the day it was a blessing in disguise because izvozvizvi ratova zuva rovira vadzokawo kuchikoro although tasvika maiguru vasipo hatingakwanisi kuvamirira because hakuna ma5 izvozvi mota yangu yatozosora yakuururwawo kwechigadzirwa meno chayange yadambuka yangodambuka kwakutongomira kuti zitya maikira manyika yamokura kuti pamwe yakurawo vheri sanhuwe saka zvinhu zvizhinji zvakuita zvichikofawo oro else pamwe yakuda sevhisi yairegarwa zvichita mwana washunzi mota pamwe yakuda sevhisi because zvinhu zvacho zvairi kufaka yakufa simbi hombe dzekuti dzedzetesingaexpect kuti ndo zvofanira kungosvika uri paroad saka ndikutota very careful because at the end of the day ndozoguma ndazobheuka ndichifamba nayo ndo maonina ndakuita zvinhu izvozvizvi then tabva ipapo right tauya nawo MaJuzi edu MaJuzi tauya nawo MaJuzi edu MaJuzi tauya nawo MaJuzi tauya nawo ndira uyu iri icho uchira icho chikosi mukautambira chuni tambira Juzi icho tamba bule iwe tamba bule icho unozodei uwasi icho tarisa uno unozvionera wachi icho haungambomiriri bhega ndizvo icho bhega iwe naro ndizvozvo cheshe peka zvako iwe wakachenesa unozodei icho eka baba icho tone poza muchiuno bata muchiuno dzoka tione icho pita muzvichane icho ukuwase asi wazoshandika iwe hausi kuzviwa kuti kusurero chipfeka zvakanaka kufarirero uwasei andinakidza hambomirira kandokutopfeka izvozvi handimiriri zvenyu zvamutaurezvo
akutoripeka torihwa masembos kuti zvekufamba sei. Unoiona here smile for the people. Unozvona icho wadizve siyasungika unohwa sei wanakirwa mani icho vanokuona mangwana icho unobva waripeta kudai uso kudai seizvozvo peterera anga rataguru mbichana rakanaka rinokwana sanongo akupeta umu unopfeka wakati peti uye turi kumaoko unopfeka wakadai so zvakadai cheka wachena uye tuni modeling ipabatone icho jeka dzoka icho cha itameta basa machemalenzi nekundirira juice wakawatarirawo vari kuko ita saindava next ndakazoshava rakadai but rine flisi mukati saka ndaida kufananidza ndokushaya kufananidza yavaradza zvarinenge rakaita riri rakadai flisi mukati ndozvariri rakaita kudai saka oi rine raindi rine yelo ata vanongopfeka akadero handiti pagundika ipapoka uya utorera coach komana dinetkomana chipfeka tioni ndiwadi icho jeka iwe no unozodei ndati vakafa vana zvawakaona vana vanhu vari kuchena ava ewe haona takapromisa tikauya nazvo tichigadzira uya ndikugadzira toni kudai usuku kuti peta zasi usati adresi kuko unodai usuku ubva dai ubva pita ukadai usuku hauchioni kuti uchidai mune muchidzirwa iwe kusvika mugrade 70 famba toni icho unohwa sei unzwa sei kukuta zipita saukameyo utatasa vanhu hausowani majuzi ohwa sei chitenda mashemarenzi uko ndokune vanhu unochiona ichi tendere kumba kwedu udakira mba kwedu udare kuinda andezve kumba kwedu nhasi haudi nezve usingadi udagara vanako hairi bho saka I think ndo zvatatangoya nazvo tikapromisa nekutora kini zvinhu zvemafizi iwayo saka fizi yedu tongoda $63 ndo ingodiwa chete guys mazvinzwa zvese $63 ndofunga ndo vazvikwereti zvavo tikange takavha zvikwereti zvevava tombota vhidhiyo yedu maybe yekupedzisira navo for the meantime takamirira tichizokuzivisai kuti Ronald wakazowana nzvimbo here kana kuti kwete kone zvitomboenda kune vamwe tichingotenderera kusvika Ronald awana futi nzvimbo sa maybe patichadzoka futi taakupresenta kuti fizi tazobhadhara mochatora tombotimirei kudocumenta wana Ronald tatakuenda kune vamwewo zvakare ndizvo kaRonald haungasvora here nezvaungaitirwa nemashemari ndingasvora hausiwo wega ona iwo takakudocumenta vatozobhenefita vese vanhu vabhenefita nesuwa tinotenda zvokwadi tinotenda saka ndinotarisira kuti pamwe fizi yavo tichakwasa kuikavhawo zvakare kungoti zvizvi mazuva ano ndikuita stress yemota yangu hama kuti sei yangu zotanga ngondibhadharikira izvo zvizvi pamwe yanyanya kugarisayo because kupa zvayakatengwa mota haisati yambosevhisiwa zvayo anyway so ndo zviripo saka chitenda vanichite vatenderana ningina toni tinotenda mashimarienzi nezvinhu zvamatibatsira nazvo tinotenda nemajuzi anotekerwa vaningina vanga tinotenda tichiti Mwari vawedzerere pamabvisa
Amen. Sa ndizvo guys takuinda isuzu vari sati ravira. Bye bye.